I'm sorry, Dad. Ndakamira kudai ndirimuroora musha mandakafundisa vanhu. Chandimisa padare panapa inyaya yekubara. Ndashaya unotimirira. Ndine mwana musikana uyu. Mwana uyu anorwara. Kubva ari mudiki. He faced a case with a stroke paGeneral Hospital. He faced aine 4 years. He faced a case yakipita stroke paGeneral. Right? Tafamba murume wangu akashaika. Ashaika. Nabambu taigara zvakanaka, nanabamu taigara zvakanaka. Saka kurwara kwakauya. Ina ndinoziva kuti pane zvinhu zvashata pakurwarirwa. Mwana unofonera uyo ari kuSouth Africa. Unoti mama ndiri kurwara. Ndikati chii chikumboitika? Ndikazi mama ndiri kurarwa. Kurarwa wakarara here kana kuti ndakarara. Ndobva azofona futi. Mama zviro zviya zviri kuita wese. Nemunoti ndiri kurarwa. Ndiri kutoverera urume. Ndiri kufamba. Ndararwa. Asi mama mutadzeri kana wandibatsira. Ndikati tina chinhu muchizoda senamboenda kumwaka. Kazi mama kuHarare kune n'anga iripo inozi Ngini. Madii kumboenda. Kadai musina mari mama munobatsirwa. Ndikati azvida ndakanasenza. Kazi mama endai munobatsirwa ndanetseka kanaka. Ndopa ndakatsvaka 150. Ndopa ndaenda kwake. Ndakaita 2 days tiripo. Takaenda Friday kazobatsirwa Sonde Manheru. Ndopa ndakati ndiri kupinda padhoro. Kouya kukombolewa ndiani kutaura kurarwa. Ndakandonyaya ndafambira apa. Iye anga asi kwanga ari South Africa. Mwana ari kukomboliwa. Ndikati ndochidini wasekuru ndonyaya yadini. Nyaya ndafambira zvikazi ne 500. Ndakaizvozva ndinofamba nemari. Handina mari. Ndadai ne 500 ndakugadzira. Ko uyu ndiani ari kutaura uyu i4th born yangu. Hapana chinobuda pakagadzirwa kuti hapana chinobuda. Tsvaga mari kana usina mari chitoti 250 250 ndokugadzirira wana waite zvakanaka. Ndikati sekuru izvozvi handina mari. Ndobva takagara ndakabva ndachipuhwa ndobva ndachienda kurumu kopuhwa mushonga kupfungaidza. Ndeshuwa ndakapfungaidza nditaura zita rake. Tinashe zvichikuita here? Tina mama izvozvi zvakanaka. Asi musi wandamutaura kuti ndapfungaidza mushonga uruti kwakauya chinhu chechirume hazi chichinatsa kubva uko kuya kupinda hazi kuda kuchivhomora ndakatadza. Ndediro kanatsa kuchiona zvazi mama ndakatadza kuchivhomora asi chakatopinda mandiri. Alright. Tagara. Nehama dzangu idzati havauyi kumba kwangu. Ndakafirwa 2006. Havauyi kumba kwangu. Havabvunzi kuti vana vari sei. Havadini kugara chete. Inini ndinozotofunga kuti makombe muri here ndiri kuitira vana. Makombe muri here ndaona nguva ndienda kumba kwavo. Dzimwe nguva kana ukasvika ndinotsozi kusvika hangu panapa but I'm not welcomed. Pana. Asi ndinosvika ndiri kuitira chini 1 hour. Tagarisa ndotofona makombe muriko here. Ndiripo. Haiti nharo murume. Haadini. Vese havana nharo varume muri apa very soft. But wandiregerera. Right. Tagara. Sekuru varwara. Wapinda muhospital. Sekuru washaika. Taenda kumusha wazukuru. Sekuru. Kana paine zvo usipana apa pafa munhu mukuru. Pamwe pane zvo zvamunoda. Pamwe pane zvo zvamusikadi. Madii kumbofamba. Muzivuti zvamusikadi ndezvipi. Zvamunoda ndezvipi. Ava bangu rakabata ine handifambi. Right, zvagara. Panyaradzo ndopatakazoenda. Ini ndatoenda hangu kumango natete takutogadzira utaura. Ndatoenda kumango natete havako pano. Ndaenda kumango natete ndodzoka izvi. Anhu akaita chiseko. Kuti imimba mburi nyaya babangu vanga asipo. Ndikati imi munoita nyaya sei mumusha muno baba asipo, babangu asipo. Daidzai mukoma wenyu. Pamakadaidzwa paindi ndakatuma wangu daidzai babangu. Hamuiti nyaya babangu asipo. Makambozviona icho. Ndopakabva panzi munhu wese ngataure zviro zviri kumunetsa. Munhu wese wakataura yachitaurawo ndobva zvazvosvika paneni. Ndikati inini ndine mwana ukurarwa nezviro zvaasikazivi. Mwana wangu wanetseka. Mwana wangu aite session inoita 2 months. Right. Izvozvi kumbunza kuti une boyfriend une 35 years. Haana. Right.
zvapera zvadaro ndasvika ndobva ndazotaura kuti ini mwana wangu urarwa nezvino. Asi alright, tobva tatoparadzana pai. Pakazoiswa meseji pagurupu remumusha tikazi ngatisangane kumusha. Tobva tasangana kumusha. Tasangana kumusha tataura tete ari huke yanga uya ndofunga ndowaitwa kurecap zvinhu zvakamboitika mumashure ewasiku. Nyaya dzataurika vanhu akutojoka. Babangu ndazoti yashe imi muramba mutaura nyaya idzi. Ngei musutaura nyaya dzatiri kufanira kutaura. Ndopakazotanga kutaurwa nyaya. Tataurwa nyaya tichimbotukana inda titoriwo nebitterness yekuti vanhu havana kukubvunza mwana kuti vari sei kana kuti kudini kana kuti ndofana kupopotawo semunhu ane bhita. Right, zvapera. Ndopakazotataura nyaya dziya ndopakazoti ishu yatinashe iri sensitive. Ngatiunganidze mari. Tidaidze mwana adini auyu. Right. Vanhu vobva vawirirana kudaro kuti tichaunganidza mari toisa mufoni mangu inini mamai vacho todaidza mwana wadini takabva ipapo tawirirana kudaro. Tazobvapo uyu unoti ayanga iri towards Christmas. Uyu unoti mama izvozvo handisi kuuya because handina mari. Ndoda kutomboti paenda vanhu kumusha ini ndosara ndichishanda mabasa evanhu vadini vaenda kumusha kuti ndisiye ndabhadhara rendi ndisiye ndatenge chikafu kuitira kuti ndikauya ikoko pandinodzoka zvinhu zvinenge zvakadini zvakarongeka. Come December ndobva azouya mwana uyu. Auya ndakafonera baba mini. Baba mini mwana uya wauya. Ndiri kuitira nyaya yakambotaurika kupi kumusha. Ndazi alright regai ndonoti ndinopiwa gofu. Right. Tiri kudaro akabva aita gumu. Rairwadza kumashure haachatogoni kutsika hachadini. Ndotarisere mwana wakadai. Ndobva takaenda pana amwe mbuya. Ndobva atosvika bvato otosika zvikazi munhu umbori negumbo panapa ndiyani. Iye otodaira kuti handii ndorwadziwa negumbo. Asi gumbo racho kambotanga sezvo akandotanga tikukwira pamasteps. Zvakanaka. Otomukwesha nesauti dzavo otodini. Tagara paya. Basi chitaura yenyaya ndataura nemwana wangu. Hana kutaura nyaya yangu. Ndouya nemwana wangu zvino zvinomira zvakanaka. Obva atoti mwana wenyu wakaisirwa munhu wakafa. Saka ndati mbuya zvandototaura pano zvimbuya handidi kutakaniswa nehama. Wakaisirwa munhu wakafa kana akaisirwa munhu wakafa ndoda kuti ataure ndizvizwa wakaitirwa chini wakaisirwa munhu wakafa. Uronditisa ndaro mwana wako akaisirwa munhu wakafa ndati inini zvemuromo wenyu handidi kuzvizwa ndoda kuti chitaure chiri pane mwana wangu. Kana chikataura fair and fine ndoziva kuti mune munhu wakafa. Saka tochidini zvazi ndeimotsvaka jira dzvuku ini panapa handidini handina jira dzvuku. Ndikati inini ndiri muroora mushambana handitsvaki jira dzvuku. Zvazi vapei waenda kotsvaka jira dzvuku ndichibakatwa auye muno kuti mwana wenyu haataureni. Ndobva taenda kutaundi ndobva tadzoka ubva atsvaka jira radzvuku makuseni obva aenda nanzvadzi yacho uyu ubva aenda kotsvaka bakatwa kakapu kadaiso ndobva tadzokera kwambuya obva afukidzwa obva atanga zviro zvavo zvombuya obva atanga zviro zvavo zvombuya asi munhu uri kuuya asi uridini uri kudzokera. Tagara anotsvaya kuti munhu atari munhu asutaura. Ndobva akazofembeswa buti. Ndobva akabvada wandiona sei ndawakangwara ndaane makore ndiri panapa wandiona sei ndiwani ndasaiwa zvanditaurira ndoda dzinza remwana kuti riuye pano ndivatsanangurire nyaya yacho. Ndikati uyu ndobva handiri pano wani zvikazi waita mudoko hazviiti ndoda dzinza ndai kudzinza remwana uyu munoti ndiri kuwada pano ndivataure zvakaitika nezvichaitika nezvandoda kuti zviitwe. Zvakanaka. Saka mbuya tochidini ndikazi hapana zvandichaita because mataurirwa kuti ndoda dzinza rechini remwana. Baba pakabuda 1-3 pamwana uyu pakatanga kubuda murume vachiti handitauri zita rangu vatsvaka idzinza. Baba wacho ndobva wazobuda futi otaura pamusoro pemwana wavo. Vanhu vane mudzimu. Kunyarira kwemwana wangu hakusi kunyarira kwekabau. Vanhu vakagadzira mwana wangu. Izvo mbuya anga atombotaura kuti mwana imi baba yemwana uyu akabvumira kuti ngoziiswe pamwana uyu. Mbuya yandobva azobvunza kuti iwewe ngei wakabvumira kuti ngoziiswe pamwana wako. Zvikazi aiwa ndakabvuma ndandisi kuzviziva ndakapiwa jira rari neropa pakona nemushonga asi nenyaya yemushonga handina kuzviziva ndakangoti tiri tikuita nyaya orasira ndomabvumira wakaedera. Akati endo mabvumira akati asana kuzviziva kuti ingozi toiswa pachini pamwana. Aferendifa pabva pabuda futi mupenyu ndobva ataura uyu ndiro bhengi redu manje tinoramba tiri kukiya kana kuonerwa tinotokiya tichikiya mari yake
wana vanoshandawo mambo havana unyombe baba, havana chawainacho, hapana chinobuda. Alright, takara tochidini baba ake uyu ndobva arayira uyu zvikazi enda kuna ana mukoma wako watoti ndiwo nyaya iripo. Ana mukoma wako aende kuna ana tete nana baba aende kotaura kuti ndiwo nyaya iripo, mudzoke pano. Ndobva ndamutoma tasvika kumba wakaenda uyu kotora mukoma wake anonzi Simba Rashe. Ndobva aenda kwatete akanotaura nyaya, akataurirana nyaya dzavo. Kwatete ndobva yakagumira, hapana kwayakazopfuura ichienda. Mazuva euye kuenda kubasa adini ari kukwana kudzoka kuSouth Africa. Mazuva izvo ari kukwana. Tochidi ndobva ndaenda kuna tete. Ini tete wana hamuna kuvaona vakauya kuno. Kazi iye makoti ndakaona asi ndikati tete. Inini ndikabva pano ndakaenda kuhanzvadzi yenyu. Ndizoti tozviita sei ndikutaura banguru aya. Ndobva ndakwira kombi ndaendaona banguru. Babanguru ndo nyaya yakaitika kumwana. Babanguru anoti asi zvakanzi toda dzinza. Babanguru anoti ameni chiranga chachiri chitatu. Chirega isvike weekend ikasvika nyaya yabasa tozoona kuti tobatsira sei mwana. Zvakanaka. Totaudzana paya tichimbopindurana. Kasasiye mainini wakandetuka ndikamutuka kuti babanguru. Tikazoka totodana maitare. Kati aiwa zveishanti dzemurume dzemukadzi nemurume dzine basa ri. Ndikazi asi kana takufamba mainini iwe wafanira kunga uripo bani kuti hausiwe dzinza redu tinofamba nemwana wedu. Babanguru mwana haana kudonha bongo. Pane mwana wangu ndo panenge ndiri nekuti pamuchaenda naye nezvichaitika handizvisiyi. Zvakanaka. Weekend yasvika kuma7 ndakabva ndafonera banguru Trudini kazi amirai ndiri pabasa chazoti ma12 ndobva ndaona kuti toita sei. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5 p.m. Tindopindura ndati ndiri kuuya to. Tsikarazi hapana munhu wadini? Hapana munhu wangu. Alright. Uku kuna ana tete vari kuzi ndiri kuuya meno mataurirwa zvaitwa kuna ana tete. Amwe tete akatombopindura kuti gai ndinobvunzwa Erika kumusha kutaura amweni angu kuti unoti chii ndopakagumira sarungano. Ini zvakwadoka idzo nguva dzinedzi ndinganisiyana nazvo. Sande ndikati asande handifona kuti babanguru ari shuwa kuti toda kuenda. Ndichadini? Ndichaenda. Sande hakuna 6 months down the line hakuna chakaitika. 1 morning, 3 a.m. Ndamuka ndagara. Ndobvumidzwa mwamvura. Kuma 3 a.m. ndamuka ndagara. Kwakuzodini mwana wakaremerwa ndodini. Mambo chitsokoko dzakashanda kunyatsanza 10 off. Ndikati ndapinda kuna mhai. Ndimobvunza kuti mhai, nokuti zvakazi nyaya idzinza musha wese uri kuiziya nyaya yakaitika pamwana. Musha wese uri kuiziya. Chagai ndaende kumusha. Ndimbozwa mhai kuti hapana here chamuruziya chakaitika pamwana. Chingadaro chimunetsa chii? Siku dzakashanda kunyatsanza 10 off. Ndosvika kuna mhai uye. Mhai ndiyo nyaya ndauya nayo. Hapana wachamuri kuziya here chakaitika pane mwana. Mai noti mai inini handitozvizivi zvomusha muno. Zvizhinji zvacho zvaindozi Erika atidi kuti aziye, Erika atida kuti aziye. Saka zvakawanda zvaidini? Zvaindijama. Zvakanaka. Asi mhai kuti ndashaya unondibatsira izvozvi ndakaenda kwaSabhuku because ndashaya unomirirawo wana wazvo. Ndashaya unondimiririra. Ndazi mai ndina zvinoshaya. Kuti zvichitoti wana wapona enda. Asi kana wakuenda kwaSabhuku chienda kwaZarimba wabvunza kuti ishe Sabhuku uripo ndiani izvozvi. Because pane nyaya idzi. Ndobva ndaenda kwatete. Ndikati mai Zarimba ndida kuenda kwaSabhuku. Ndine nyaya yangu. Ndikati Sabhuku waumuona. Asi ukaona ini unoona chini? Sabhuku. Ndikati tete mune shoti ndikataura nyaya yangu inosvika here. Ndikazi inosvika. Zvakanaka. Ndotsanangura nyaya yangu ndotsanangura nyaya yangu. Ndikazi mutete $5. Ndobva ndasiya mari yangu $5 mutete. Ndotaura nyaya paya dzakataurwa dzakawanda. Ndotaura nyaya. Ndataura iti tete ini ndapenda. Ndipo ndakazobva kuma7. Ndikatoti wazukuru niko wandiperekedza. Pawandiperekedza wanatora number plate yemota pamwe handidini handisviki tiri zveshuwa ndo zvakaitika. Right. Ndabva kwaSabhuku mangwana akabva andifonera Sabhuku nyatsanza kuti maitaje nyaya yenyu yasvika takainzwa makasiyirana naizarimo. Ndikati saka ndodini? Tikazi munozouya tione kuenda kwaShe because ndikaita ndiri ndega kwaShe inofanirwa ndinozokurirwa ndiyo dzimwe nguva toenda kwaShe.
asi akatodini ngasi munogona here kuuya pawikendi ndikati zvakanaka ndinouya ndobva ndaenda pawikendi pataenda kwaashemkoi ndotaura nyaya yangu asi alright imi musabhuku chienda kuti mobata satai kuti muonane nawo muonesana akafanirwa ndirimo obva aonesa kuti akatobvunza kuti hapana here nyaya mungandikurukurira bishana zvazi munouya tiri vanhu vakumunouya tichidini tichita zuva rekusangana kumushando dzakasvika tobva tatoenda ndakaenda nemungomana uku tobva tatoenda ivo vakazotibatira munzira tadzika panyatsanza chemobva vachitaurawo nemota yavo pataenda andikuti background taiswa mukamwa mvura manje sokei taanayo nyaya mochititaura kuti isusu pamuda isusu kuda kuti isusu tikubatsirei sei nana bambwa pamwe pane pamusina kuzwa hanzi nana hanzi nana sabhuku saka yachiendai maunganidza mhuri yenyu muone kuti munobatsira sei chini mhuri iyi babanguru akangobvuma hapana chaakaitwa zi ini ndozofonera sabhuku sabhuku zvamati zi vanhu havasati vauya zvikazi handinawo feedback saka ndodini ndasaka handei kwamambo ndati awaraitoenda kwamambo ndobva handipadheti ndobva tasangana ndobva tauya kuno toisa nyaya yedu musi wa3 August ndobva ndakauya kuno saka nyaya yacho iri kundinetsa kuti ndashiya mubatsirawo vana vangu vana baba varipo ndiri kumbira kuti mubatsirewo vana vangu mambo kuti musikana adzikinurwe musikana ararama upenyu huri nomwasa vamwe asikana nemukomana yeyu wese zvinenge zvawanda ukaigara ipasi bambo edmo muma ndine edmo daudra uza handifunga kuti pasinenete kuti tidzokereredze kuti zvisinganasi indikuda position yenye kuti sane zvataura nemwana mai nenyaya yewana what's your position amababa mavoma ndibata zvakanaka ndisvike petatari ndafunga kuti ndichatangirawo kumaswere taifanirwa but zvekumasure ndo zvimwe zvaitibata kabatirani kataiita ndichibata kumasure mbichana babao vatiti ndikandanetsa kana ndikasvika asina kufarwa zvakanaka taizombondotenderera payadi woti ona mai wako wandidai asinganyarara iwewe zviitewo mangwana izvozvo usazotauri nyarara ndoti baba imi ndinonga ndatsamwiswa ndinonga zvakanganisika izvi apa kudai unonditi nyarara idzo nyaya dzese dzekuti wakaenda Harare ndikuda kufungidzira kuti wakada kumbozodzitaura paina sabhuku Nyatsanza naishe Mukoni ndipo ndakatanga kuziziwa baba wangu afa ndipo ndakatanga kuziva kurwara kwemwana tichizobva ipopo uyu mukomana uyu wakashupika zvaari kutaura wakashupika kusvikira mukomana wanozoroorwa wanin'ina wake avo ndichadzoka kunyaya mukomana ndoita baba inini ndaita baba ndakati mari yauyai kuroorwa iyi mai wacho ndakatora $10 chiita kuti mwana uyu aende kuchikoro kana kuti chimuitira zvaunofungidzira nenhau yemari zvazvakanaka izvozvo totogara mukomana uyu ari kushupika kuita zvaaita akakura handi kushupika asikakurungwa wanga ari kukura akura wakasiya gwara nemutsetse wekushupika kwamai wake toda kumbotoya kuzvipindira toona zvezviri kurema zvarema baba wangu wakanditi nyarara ndanyarara ndizvo zvahakundisvitsa pano nhasi uyu wanga kuita zvemaguka akudini zvekudaidzira vanhu paya asina level baya kuti ndiri kushupika kuda 50 cent kuti ndibatsire mai kana kuti ndibatsirike mai wake akatenga radio nyuwani uyu waida kuvhura tora speaker nyuwani woisa ekare mai wabuda here wopinda mubhegi mai mwanakomana wonditaurira ndouya ndotombotsiura kuti ndizwe kuti ndazvigadzirisa here ndamutaurira zvipi ndotobuda ndoenda uyu unoti mwana otaurirwa nababa wototumana basi inini kwauchida kuti ndione basa randasiyira mwana namaitiro wairi raitwa here ndakadzoka after 2 hours mwana hapasina hapana zvaitwa
ndozokubvunza wazviitire kuti mai nababa vakutaurira zvekuita akasaita. Asi ndo pane imwe dambudziko kamwe kabatirike ndisina kukwanisa kutaura kumashure tiri wairi murume wake asati afa murume wake azofa ndo zvimwe zvinoisa mabhureki kumhuri dzese. Dai paita kuti foni yangu ndiriwo pamawhatsapp aya handipo handidangu ba nokuti zvinonesa. Asi unoona kuti wachitumirana pamameseji pane latest yawaitotumira yekuti uyu mwana wangu azoita mairi magrupu mairi unopindurwa ngemunhu wekutanga wazvitako waita grupu iri kwete zvetaira zvekusimudzirana hapwa zvekuti wakatenga jira handizvizivi. Kurwara kwemwana wakazokutaurira baba wangu apa ndoti iwe mwana wakatanga kurwara rini ndozvandazwa pakuti wakatanga ine foizi baba wangu anga ati mupenyu achakasimba hatina patakasangana nazvo kusvikira baba wangu azofa ndipo ndakanyanya kusunga nekuti wakanga wakuisa pressure ngekuti baba wakapoenda inini nekunga ndiri nenga ndiri padhuze ndombodaro ndichiwatumira mishonga ndichiita chimirira kuzwa zvichemo ndotuma wana mukoma wake usho enda nemushonga kuna sekuru ndombotuma umwe wacho ndozotuma futi umwe unonditi baba unondichaira foni uyo wanditumira nhasi handimudi tuma mushonga wangu neumwe wacho uya uyu ndoti wawaziwa sei unoti usaitire nini nharo ndi baba wangu usandiitire nharo ita zvandiri kukutaurira. Tozoti umwe musi ndaenda futi kumba ndoenda neuya waari kuda uya takatogara mumba unondinongedzera kuti uyu wauya naye uyu ndiye unokwanisa basi kuvhura dore key yeipa bedroom pamai wako apa iye Yohani. Tozoenda zvomwe musi baba afa totounganidzana totaurirana handina kuzvichengeta ndakabva ndabudisa pachena wazhinji wakapikasana nazvo asi ndio zvaazviripo handigoni kuzvichengeta nokuti ndini ndakataurirwa ndikazvitaura vanhu vakazviramba. Tazoendazve kugadharingi yako kuti takazombodaidzana une masoko aakataura ekuti uyu mwana widhodhi uyu haakwanisi kuti anditaure iwo ndinosokuchaya izvozvi uri mwana wandakabereka tese takanyarara achionongedza hanzvadzi yangu yaakapa dhishi pakafa murume wake unoti iwewe ndakaamba kunetsana newe kare ndakatokumaka kare nanhasi natetewo dai taikwanisa kuti tifoni ataure ega iye ari kuuk muzvizwe zvaanotaura nezvaakataurira. Saka inini hongu ndini ndakasiyiwa ndiri pachinzvimbo asi pane nyaya handiri tiri kuzwawo henyu ndari ndo pane nyaya hombe kuti zviye zvichada kuzoitika kwandiri inini ndanyanya kusachengeta kana kusaona kana kusaziva izvozvo kuti izvi zvazvisina kunaka izvi zvazvisina kunaka zvizhinji ndo zvematosasadzokere kumashure. hamuna chimabva manitaurira inini ndoda weifwa kuti zvataurwa nemai avo nezvamataura chizvibatanidzai muri kuti ndinyore pasi kuti munoda kuita sei nenyaya dzevana. Ini mambo ndinokwanisa kubatsira ndokunga atanga kuzwisisana newandataura nezvawo hama dzimwe dzese idzodzo dzandikutaura nezvadzo nekuti inini ndega ndikazvida pane pandatokanganisa ndinonga ndatouraya futi musha wese hatisi uchabata zvakawandisa asi dai akakwanisa kugadzirisa zvokurwara kwemwana uyu harisiri dambudziko dzimwe nguva dai kufamba tinozopedzisira tabata iyi kana mukabata inini hazvizi kushata asi ndichapika kuti maoko aya akachena tinofanirwa kumubatsira. muri kuisa dambudziko parisiri dambudziko harisiri amai avo dambudziko ndiri mwana wenyu saka hauyi kuchitishanda namai wacho kwandiri nini hazvina zvazvinoshanda inini ndiri kuti kana uyu mwana uyu nemwana wari wana uya mukoma wenyu handiti basirai chii wana hawangasafi nenyaya yekuti imimi namai vachamuswirira haana paakambouya baba ndabewa nditumburi ndikamurambira uzvo uri apa haana kana zviti kutaura nhasi wakauya
last week taida kuya panosadhimini nemuchato ndopakauya nanhasi haapazivi padhoo pangu kuti akandikamubvunza kuti pageti pakamira sei pangu izvozvi nhasi mutime iyoyo haapazivi apo. ini ndomuona kuti mwana uyu wandakabereka ngei azowana pfungwa idzi wadzionepi ndofungawo manje sababa ndino mamwe mafungiro amutiri kuti haandiwo asi ndinofungawo ndonyarara hangu handitauri mandibvunza taunzwa kudari kunashe wakauya zveshuwa naishe mukweyi wakauya kumba tikagadzirisana asi ishe mukweyi ndakavataurira nasavhura kuti zvomuri kutaura kuti mwana arwara mai vacho ngaafambe handimurambidzi ngaaite izvozvo ngaaende pana mukonzanjera ngaaende pana ani haisiri mhosva ndisipo haisiri mhosva akanga aine kushu uneni ndizvozvo ngekunga zviro zvisina kumira zvakanaka handizi kuda kuzvimisa anoona panoita dambudziko inini edmona simon dambudziko rangu nemi one chimbobudisai mukadzi wangomwai mukati menyaya iyi very good imimi itai zvakuita nevana wenyu musevhe chii wana wenyu ndo zvandiri kutaura because imimi mukati nekuti mai wakati saka hatibatsiri wana aya hapana zvitabatsiri wana wakauya tinogashira nemaoko mairi iyo musikana sunga ini ndoitwa tina shedaji ndiri mwana kuna mama ndiri mwana kuna baba kuna baba ini nenguva ndendiri kusouth africa mambo ndiri kusouth africa ndikusangana nezvinhu zvakawanda ndinoshanda mabasa emaoko handishandiri munhu wani ndiri pabasa ndinonzwa muwest mangu munoswinya iyo mai wadini isu dzape kuti uchibatsirike kuti maproblems ako iwo aite sei apere because ari kuda wedzinza rani ndopatoti imimi wana mutu ende nana baba wenyu sit-down nana baba wenyu mutaure wana baba wenyu maproblems ari kunetsa because ini ndatoona dai wana baba wenyu namai wenyu hawawirirani and mareasons why wasingawirirani iyo ndo wanowadi saka imimi you cannot suffer because mai nana baba mkuru hospital because problem kana indotona baba mkuru waisorovis and then face them take them head on no zvikuitika manje kuti mama wenyu that's the truth isu hatidi zvokunyemba baba mama wenyu kubva mamirira zvakaita mama wenyu nana baba wenyu hawiri saka imi kana mataurira mama handisi zvimwe zvinosvika zvimwe hazvidiri kana zvikasvika awaruti kana wana zvanetsa wachauya ndo attitude yavo kuti kana zvangonetsa icha kana muri wana wavo muchauya ndo attitude no ndosaizwa tikuti nguva shoma yavauya semunhu ane problem and nguva shoma iyo you don't need a day nana baba you just go there for an hour 2 hours andika wobva watora problems avo wana wababa wobva kutaura no I think tikadai nori zvinofamba then makutogadzira chii makutoita nyaya makutoita wefotatopera ndochikudiwa chimbomira kukoshesa basa pane kukoshesa upenyu hwako unenge usiripo most of the time unenge usiripo uri kubasa kwete kuti uita nguva yekukoshesa upenyu hwako uonana nana baba first thing kugadzirisa upenyu and then uzoenda kupii basa ini pane bhendazi pamusoro ina muzomaiwo kunge vati vana baba pavaida kufamba vanga vatifambe nevana vari vega mai vakati pasina vana vangu hazviiti ndipo panoisa ukwanziso kuti vanga vatifambe nevana imukati vakati vada kufamba nevana imi musipo imukati hazviiti kuti mukwanisa kuti famba nevana vangu vana havana kudoni andozvinoamataura kuchimisi ava vada kufambira vana vavo asi mukaenda kubhuroka mukati ndisipo because vana havana kudoni isinogadzira chinhu zvichiite and
izvi madifferensi yemaparents hakuna kwazvinotiendesa. Isusu toda solution kumaproblems echi ewana ndopatikudaikwa because una zvinoitika. I don't see the difference. Even the difference is the same. To me, the difference is the same. Kuti mai vaendereka kuti hana kuenda. The difference is the same because nyamukwenda nevana they will come back vachipa mai vavo chiri. Hatimboendi nevana wega. Tinotoda kuti vana vakauya baba chauya kokuona ndizvo ndozviziva chazoya namai tiri kurwara handizvo kuvharidzira difference yangu inini namai kuvharidzira difference yangu inini namai pamakatuma mupurisa wenyu kundipa mapepa kuti ndiuye pano nhasi ngaawitinesi kuti ndakamuraunda here ndakamunzvenga here ndakamunyepera here ndakatoti uri papi nditoende kutore uri kuya idambudziko riripo iro idambudziko randaita kuti rinofanira kuti rigadzirisike asi handiri kukunyepera iyi ishe mukonyi ndakamurambira kuti handifambi sabvounyatsanzo ndakaramba handinangotenderera handiti imimi nyaya yemabvunza raizvo handifambi paasipo mai wacho newana wa handifambi pandega inini newana asi tikapanana kuziwana kuti wazive kuti kuna baba uku handizvo marambo kuti nditangire kumashure handichadi kudzoka ikona asi ngatitangire ipopo tiende mberi kuti wakasaziva kuti kuna baba inini handizive kuti kune wana vanogona kunga vari kutsva vanogona kunga vari kutonorwa wari chero pavari wasikawoiwo pakuita chirango kuti baba tamboiwo pamba pako panonhasi ndotaurirwa ngemukadzi wangu mukuru mai mukadzi wangu mukuru kuti vana wako wambouya panapa zvatopera uyu unouya uku handipo uyu akafanasu ndinonzwa kuti nenyaya kwazonge kumba kwavo uyu ndinopeta muswe kupeta makumbo uyu zvekuti wasvika pamba pangu wadai hazvina kuti nyiba izvi asi uyu ndinotonga ini zvisina kuti paudzvinyiriri ndiri kutaura nezvetambotodzana ngezvekuti inini ndakati mari yauya yeubaba ndaifanira kuisa umu mumwe mangu asi ndakati handizvo mai wacho iwewe batsiridzira kuwana yemutete ndakatora ndini baba and zvese zviri kutangira kumashure kwetisina kutaura asi tadzikisa dzokeri handiti inini pandakuda chiti vana muri kuenda rini kumba kwavana vavo mambo itoti tisaende kumba kwababa patakapedza form 4 kana tisati tapedza form 4 tichienda kumaschool fees ndakanyarara makore edzai baba mukuru vakatipa mazita nekuya kunokumbira mari yefees kozi ndokwatakanzi fees ndokwatine kuti patakabva kumba kwababa mukuru taane mazita hatina kuzombokuramba kuenda katinakapiwa mazita iwe ndafonera watsongo ndo wakandipa sponsorship yako wari wasikana wairi zvekuti wakafonera kuschool fees isusu kana timbara vamusikana vadai tinopiwa mazita asingaperi kwatakabva takapiwa mazita asingaperi urusepa isusu vana tikideni anani ana kaitano ana matirida ana 3 million ana 2 million ana akawanda mazita takapiwa urusepa but hatina kuzvisa pai musoro izvino zvokuziya zvodori what you want to achieve because indone kuti kundapiwa zita rekuti hani hazvinei ini chanoda ischool fees nyange ukatiti nzou kana ukatiti chii kana ukatiti chii so long wandipa mari yechii yeschool fees ndepemba kuti my school fees and I go to me chatopera zvokuti akazonditi zita rakati aiwa guys handizvo zvinhu zvakashaisa izvo ndokona zvipambiri kuti malegeza kushanda nenyaya kuti ndakapiwa zita wakuna baba no let's live ngatisiyane the past and let's live in the present and ngatirime zviripo wana muzwa izvo zvakatoita zvakatodii ngatisiyane nezvakaitika those are small issues. The issue iri izvizvi maissues atikuti isusu ari important right now ndekuti iwe ugare zvakanaka youth yako imire zvakanaka iwo vanhu vakubatsira ati tumwe tikaita kuti hatina chii
hatuna basa kwavo. Imimi ndakuvudza yesimbo kwese. Imimi wasikana mukomana sumuka. Anzani zviya unonzani? Trevor nemusikana nehanzvadza kumutu. Tipei zuva ramukuenda kunoona baba. The reason why people want to have is to find solutions, not to create problems. Saka na mauya kunoka chanduda munubva munhu ndinda kubva muine solution yekuti problem yenyu yatati nayo solution yenyu ndei. Saka solution yenyu ndeye kuti muonana nana baba, you sit down mourongera pamwe chete, then maronga handisi mai wenyu haambofi akasara kunze. There's nothing that will ever do nana baba wenyu mai wenyu asiri chii aswana baba kuti for now ngatimuizwe from the host mouth kuti mimi wana maproblem enyu chaichayo ndiani and ndine mai uya kuita because unoziva pana chinorwadza chekuti sekutaura kweuta ndii kuti uri kuya urudzwe problem but you don't set your foot on pamba pemunhu wacho unotoda kubatsira. To me it doesn't make any sense. Tikuti nini zvimwe zviri kuitika zveupenyu siyana enough ende usazvipinze futi mumafactional fights asinei newe uri mwana andi iwe zoti inini ndiri mwana akatadya ndine dambudziko rangu doda kusolviwa nevanhu ukatadya finish then you look for ndokwatya kutadya ukubetsera chii dambudziko rangu zvatopera because ine chimwe chinoitika kuti ukaona nyaya dzakusvika kumaboiling point yakadai nezvekudai is because munenge maenda mukakwira mukadzika mukapota mukatenderera mukapinda mukabuda mukadii andina but mozoudziwa kuti tendererai henyu pota henyu itai sehenyu asi solution iri papi akaonatoa izvozvo ndo zviri critical andi pamadzoka pandopane chii ndopane solution. Saka ngatiende ipapo tiite zvanoda kudii zvinoda kuitwa. Dai inini ishu yangu yaito dai kuzona baba zvinoona about wana mukoma wake wakatomupa mari yaakasina kupa risiti yacho yekuti enda kutora license akandonzvenga akajeka mari idzodzo unondonditi mari ndini munhu wandakabhadharadziriwa apiwa kwete kuti kutisa mamwe mamwe dzinoisa order iwoita zvakati asirei mwana tatoizwa pambo iyoyezviyatakuta pamunogara pasi newana zviya hainaite all those things kuti wana honai pambiri akaita upenyu ukazi ita so kata so kata ukabatsirwa batsirika ukadai ndozvinotodaizvonozoti wakaroiwe uri benzi mwana unoda kuti unotorani mukatibatsira waanoda kuenda naye pazvinhu zvatiri kutaura kuti waise chabhegi ramai waichinja masipika zvotuka kuti ndiri kunyepa zvakanaka ngawabvume tiri muno mudare ende mukamubatsiridzira kuti tora sekuru uyu tora mukoma uyu kana kuti tora ani kuti waende kuna mai wake asunhurwe ndimai tikazoya kuna chiremba uzvo nyaya dzake dzinopera mati atine nyaya dzake dzakapara kuna mai wagara pakafamba baba wako wakasara uchingetwa ndimai ndio mai tora mupegi mamai unotemera kuti mai wotora pondo kotenga kuka wotora redhi yamai yaatenga nyuwani nhasi woisa spika yekare wotora nyuwani irimo woenda kotengesa mai wacho unondidaidza kuti uya one ndo zvichiita mwana wako ndakaenda ndiri kuda kuti izvozvo ngaatsunhure ngaakumbire regerero kuna mai pani izvozvo zvaaita dai asina kunditaurirawo zvakanaka wakanditaurira zvondiri kutaura izvo ndakazwa kubva kwaari unoda kuti atsunhurwe ndimai atsunhurwa toenda kuno uyu muprofiti toenda kuno uyu n'anga toenda kune iyo madzibaba zvapera asi kuti zvipere kunge atsunhurwa ndimai ndozvakakosha ndasvaidura inini baba wana nguva ino mwana umba gara yeipasi mwana nguva yekumba musawape nguva pamba kana ndisipo pamba pangu ndisipo mukadzi wangu unonga aripo unonditaurira wana wako wauya pano zvatopera wana wako wari pano wana ngawataura kuti vana vabatikuda kuya nguva yakati mangwana usvika ini chandira choti wasvike muri chii muripo mataurirana nezvamataura pana yes zvapedza inguvai
ivi vichifumira ipapa paichi pakavamba mukuru mangwana makusina 8 ngemama muri kure stereki right ina 8 ngemama kwamba Simon nani ndiye Edmo nani na Simon wanenga walipoka kumile ndio uzuri nyaya hii ya basi chanuda maiwani wananga abatsiri wana baba mwananga abatsiri izvi musana mimi mwana aziti ita utararama life irichi iri normal uza afana uzofa ari kubrema utona baba wangu ndo wakunzisa kuti abatsiri bandise chero kunani kana wati kuna munazani mbosanjera ngawe wakandibata au zvakanaka asino mana kusara bamboka imichena yemugare pasi wana mangwana ichazomuda kuvharidza kuti mangwana kuti marongi ndeni monitaura kuti tarongi ndeni tobatsirana funde nguva iyi vane vakauya last week saka akasiya mwana ari ndati mangwana mambo mukati na saka pane zvinenge zvaitwa kuti mwana yabatsirwa aiwa kuti ende ngawaende wagare pasi mabva from there unokasanga makutoenda kuenda maudai awa ngawaronge awa tototi watunoronga mangwana niwana mwamatoita program iyewo mangwana unodzoka kumwana kubasa chete chete zvatopera endai mugadzirwa nafanira